Panapa patiri papurazi rinonzi Clever Hill North, plot number 3. Murimi wacho ndini anonzi Damien Mumvuri. Takuungana nhasi panapa kuunganira chirongwa chokuita launch avocado tree production. Takafunga chirongwa ichi about 2 years ago. Taona kuti takufanira kurima crops export nokuti chibage nemamwe matraditional crops zvadhakwa, hapana chaunowana pundutso ipapapo. Saka takaona kuti tikatoita zvekuita export ndo zvino market izere ana Kenya nedzimwe country dziri kurima maexport akadaro. Vanhu vanouya munomu vanoti Zimbabwe hamusi kutipa mavolumes maexports nokuti izvozvi zvinhu zvamuri kurima munomu you've got perfect weather. Saka dai maita izvozvo. Saka isi tiri kutry kuita venture into that. Saka this is the start. I hope zvinokwanisa kubudirira. Owners, farmers vakuitawo futi production yema-fruit trees. Asi ma-challenges aripo. Ma-challenges ndeyekuti it's not easy, it's costly. The project itself is not an easy. You might need maybe partners or other sponsors to do that. But once you start, it is a lifelong project. Pays an average of 60 to 65 years. Saka inhaka yevana patinochasiyira negere zvakadaro. So chibage tinenge tichirima paside nokuti muZimbabwe tiri tinodya sadza is a staple food. But for commercial purposes kuda kuti tipundutse muupenyu hwedu, I think we need to diversify like that. No matter how much challenges sawa akadaro, mamwe ma-challenges ndeyekuti ma-requirements, ma-basic requirements, they are very strict. But if you follow them, if you could build a good foundation, you have build a very strong house. So we believe this is the beginning, and we hope to attract more people kuti vatijoine muchirongwa ichochi. Takatanga basically tichida kuti tikaita avocado, toita mango, toita orange, toita mamwe at least 4 fruit trees per year atinenge tichidikohwa at different times. Murimi paBenridge Farm Bindura district. Takapinda workshop achitungamirirwa neZimtrade neLuse University. Tikaratidzwa profitability yemaavocado paexport market. Maexport market ariko kuDubai, China, UK neEU. Pahekta imwe chete inopinda miti 208. Then yield yacho unozoiwana after 3 years. From 3 years onwards, gore reChina munhu unogona kutowana $49,516 profit. Saka isi takaona kuti zvine mari, uye kudyara maavocado generational wealth. Kureva kuti maavocado unogona kurimwa ukafa ukasira vana vako vakasira vazukuru. Ndinonzi Rodwell Choto, ndi chairman weBindura Farmers Association, yakarejistwa kune deeds office nezita rekuti Bindura Agricultural Farmers Development Association Trust. Tiriwe kuno muBindura. Taita futi commodity association yatiri kuti Bindura North Avocado project. Mu project imomo ndio yatiri kutanga nayo, asi tichazopinda munemo ma fruit trees. Asi tatanga neavocado for export. Haisi kutengesa mumusika yemuno, tinozotowanawo mamwe atinenge tagrade and anozosara hawo muno muZimbabwe. Asi mazhinji acho tikuendesa kunze. Uyezve atinenge tagrade iwayo tine tarisiro yekuti kana takwanisa kuwana plant yekugadzira zvinowanikwa ma byproducts anowanika muavocado, ndiyo atinenge tichiprocessa iwayo tichizowana ma byproducts. Takawana ruzivo patakaenda kuChipinge gore rakapera. Takanodzidza zvakawanda, takaona miti yakawanda, takaona maavocado, takaona macadamia trees,
takave nechidzidzo futi chatakawana kuna Dr. Maponga vekubuse, takawana rudzidzo zvakati kurei, ndo matakawanawo inspiration yekuti titange kuita project iyi. Kuti zvakare kuChegutu kwatakazonowanawo futi dzidziso yakati nyanyei kukura kubva mukudyara kwemaavocado acho zvatinogona kuwana, mabenefits atinokwanisa kuwana kubva muavocado macho. Zvikuru pamari export tinowana mari yakati wandei, foreign currency kubva munyika dzakaita dzana Netherlands, Dubai, China. Kwese ikoko arikudiwa chaizvo maavocado. Hakuna munhu anogona kuswera ikoko asina kudya avocado, rinotodiwa zvakasimba. Ndokosaka takati dega titange neavocado, rine demand iri pamusoro uyezve ine mariwo iri pamusoro. Tine tarisiro yekuti patinotanga sezvatatanga kudai so launch yaitwa nhasi naminister, tichidyara tikutanga kudyara nhasi, mamembers edu vachabva pano vachinondodyara, nokuti pano tikuita demonstration yekudyara. Saka kana munhu wese zvaari kubva pano akuenda kunodyarawo zvakare kumunda kwake sezvatadzidziswa pano nhasi. Vakutidzidzisa panapo tine vekuforestry commission, tine vekuplant quarantine vari kutidzidzisa neagritech kuti todyara sei. Kana tazoenda kundodyara kuminda kwedu, takuzopinda mune zvimwe zvikamu zvokuramba tichiwedzera miti yedu, tichiwedzera nokufenzera zvakayo miti iyoyo. Tine tarisiro yekuti toda kubata target yedu. Vamwe vedu vanoti vada kusa 5 hectares, vamwe vada kusvika pa10 hectares. Tikuramba tichingodyara kusvika tabata target iyoyo. Tine tarisiro yekuti toda kuisa mavolumes akawanda ekuzokwanisa kuendesa kuexport market. Export market yedu inenge ichidhimanda zvakawanda, isi tinenge tine zvishoma. Saka kana taane zvakawanda zvinoita kuti tikwanise kusatisfy market yedu. Chekudyara miti, ndiri kuona kuti pamakore 3 anotevera mafamasi edu achange ari parimwe level, nokuziva kuti miti tiri kutaura zveexport patiri kutaura apa. Panapa tiri kuona kuti pavari kuita tichicalculata expense yavo iri pa2000, asi tiri kutoona kuti pa3 years to come vanenge vava kutotaura zvema49-50,000. Saka muri kuona kuti iko zvinoti vari kutombofamba nemota, vachatenge vava kutofamba nendege nekuda kweproject. Chandiri kuona ichi project iri kugamuchirwa muno munzvimbo. Takatarisa muri kuonawo mafamasi ari pano, chiri kugamuchirwa zvikuru. Ticharamba tiri kuona zvishoma vachigamuchira vachijoina. Saka tiri kukurudzirana muno tiri muBindura kuti vafamasi ndavarambe vachipinda muchirongwa ichi, nekuti business, farming is a business. Saka munhu wese ari kuda mari, mari yatiri kugadzira pano.